mercy. You must have mercy. I repeat, have mercy with Africa. Zamai manje. Muna atimbozia. Mwamchene wa Mwari unobva kudenga guys. Kushamisa chikutambuza chikutadza kunzwisisika. Tikuzoona vanhu vakuita senge munzvimbo dzekunamata imomo vamwe vakunamata vanhu chaichai. Siko kudenga, you see me, have love. So, zvinhu kana uchiuda zvenyika, vamwe vanovira zvenyika, vanoda zvekunamata vanhu. Kuzvizvi kuti munhu unoyazoona kuti munhu anenge achizita ari munyika, anodhakwa anonwa asi haamboonekwawo akabata zvinhu zvinomudhaka kureva kuti azvitsvaga ega, anogara ruoko rwuri kumberi. Badmind loaded akazara nemifungo inenge ine badmind nakudhara chihondo mupfungwa zvakataurwa naWindy President. Big up yourself. So what kind of man mwana wanza abhadharwa chikoro nebeam for the showcase? Ubva wangochiza chikoro apo iswa pabeam nevabereki vapenyu. Guys, we need to think twice everything before we react. Nyanya zvamai manje mawani taura zvinhu zvinosangana nazvo mupenyu nhamo dzatinadzo. Uzi pangu pacho big up yourself ka yakashambira kando nekutumira jiki rugu is a Badmind now. Tikona rugu ichikwira temperature yerugu kureva kuti chitsotsi chakaita sekungobatisa kana mufoni inotadzoredzokawo pamunhu pachena zuva rinonga yakutoda kutonyorerwa tsamba here kana dzekukasekera kutowanirwa kusekwa kuti iwewe wabudiwa mabude. Imamsuta rugu imamsuta rugu atiite. Why? Because inini ndowanikwa ndiri kumagaba sindizirowana no matter what. You see, kugosori anonga ari mugomo no matter what, just kuti ndo kwatiti ndokune trade zedu ngoyo nizokwanisa kunzi ndawanikwa chinobiro zvakemwe munhu wauzvakanizakuzvakamira inowanikwa isipo because nendiri pabasa. You see me, munhu akwana nomukipira time yake izvi zvekunzvitsara rugu zvinhu zvaite zvakudhara because check mazino karuzoshota boys ozona mwana chive chidiki apa mazino ake sei mashoma zvekudaro but boy alright mawanika so trust phenomenon go to evil make over years medusa on snake d kaora sadakwa kama manje kuti iwe unomunhu mira panapa foni yapinda sekuti jikijiki kunge kuti chii nachiruziiswa ukaita sekuti chii washaya nharo apa uri munhu uchinda ubva washaya nharo sereki ushaya paundokana nharo mpezora kuita magaro look alike. You see me? So please be careful. Just phenomenon for sure. Vanhu vachavimbika zvamai manje kana pane chidiki zvamai manje mumba 20 akatonovhiringidzwa everybody is full of Badmind akatokachidzwa akatoya chikutsanangurira nyaya isinganzwisike kana kunyora kana mutsamba check yeah bo baba level we are done.